pamberi ZANU-PF, pamberi kubatana, pamberi kubatana, pamberi kuwina ma-elections 2018, pamberi Robert Gabriel Mugabe, Mugabe oye, Mugabe oye, Mugabe chete chete, pamberi Dr. Grace Mugabe, pasine MDC, pasine Msangirai, pasine people first, people second, people third, pasine Gobo, Wagomana. Kwa murumbu yari kumseka chipa ZANU-PF. Ana kana butsu kufeka, kanu tambani manyetero.